muprofita mukuru vapuwa shoko kubva kumusoro kuti kuchafamba sei musi wa June 10 kuno MDC icharohwa senyoka yapinda mumba maindependence acharohwa senyoka yapinda mumba zvino amai imbotarisa yepasi muvhare maziso mutapire shoko riri kubva kumusoro rasvika chivaudza Zvanzi kuhwina kwatichaita kune mutsindo. Muprofita taura. Nyanga. Nyanga ichabobata bata vhudzi kutsvaga kuti zvakabira sei. Vachakudza kuti kuno musi wa June 10. MDC icha kundwa sei chinyatso tereresai zvanzi izvo chombo chehundo chombo chekuhwinisa maelection chauya nemakomborero ekuti mukuhwina maelection munharaunda ino saka kuchahwinwa nezvano pf nemukundo sazvamboitika